Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindivigirawo chitupa changu. Inini mukomanashi ndine zvinhu zviri kundinetsa, handizive kuti munokwanisawo kundipawo advice here. Ndinogara ndichingonetsekana nekuda kweeji yangu mukoma, zvinhu zvacho zvandiri kuita. Handizivi kuti ndichazowanawo here murume wekuti anokwanisa kuzondiappreciata, murume wekuti ndinokwanisa kuzotomisa naye musha, nekuda kwekuti zvacho zvandiri kuita mukoma, I think kuti inini ndazvikasikira. But matambudziko awo andainge ndakatarisana nawo ndiwo akakonzeresa kuti ndinge ndichiita zvinhu zvose izvi zvandiri kuita. Pari zvino mukomanashi ndiri musikana ane makore 22 years. Muno muSouth Africa handizivi kuti ndagara nevarume vangani. Ndapinda mumamarriages akawanda ndichingobuda. Izvi zvandinoita mukoma ndakazvitanga apo pandainge ndiine 19 years. Pari zvino mukoma ndingangoti ndiri pfambi, ndinoitawo zviya zvinonzi pole dancing. Ndinopindawo mune mamwe maclubs, mamwe anenge aine maVIP section, uko kunenge kuchiitwa imwe yavanoti stripping nepole dancing. Ndiko kwandinoshandira ndiri ikoko, ende ndiro basawo randingangoti ndinogona muupenyu hwangu. Ndainge ndigerewo zvangu kumusha, ndichingotatarika ndiriko kumusha. Kune vamwe tete vangu vainge vari kuno kuJoni. Tete ivavo ndivo vakazoti ndiuye kuno kuJoni vachiti umwe murungu wavo wavainge vachishandira, hanzi shamwari yemurungu iyeye ainge achida musikana webasa anoita zvestay in. Saka vabereki vangu vakabva vanditsvakirawo mari, ndokubva ndazotorerwawo passport, ndiko kuzouya kwandakazoita kuno kuSouth Africa. But ndakati ndagara natete kudaro ndichiri kumusha, ivo vainge vachiti munhu iyeye kana ndava kuno ndinenge ndichiita stay out. But ndakazoti ndava kuno kuSouth Africa, pandakazotanga kuenda kunoshandira munhu wacho wandainge ndichishandira, zvakandinetsa nekuda kwekuti munhu uyu ainge asina mukadzi, ende munhu iyeye aingoswera ari pamba. Kunyange zvangu ndainge ndichingoshanda, but ndine dzimwe nguva dzekuti ndaikwanisa kuti ndichingokorobha kana kuti ndichiita mamwe mabasa, ndaizoti pakunocheuka ndobva ndaona kuti murume uya anenge akamira akabata nhengo yake. Saka zvinhu izvi zvakabva zvatanga kundirovesa nehana kuti munhu uyu anogumisidzira azondibata chibharo, ende murume iyeye ndo zvaakazoita, nekuti umwe musi akazonditaimira apo pandainge ndichiklina tab ndiri mutoilet, ndo paakabva azongonditevera akabva andibata-bata ndokubva azondibata chibharo. Tete ndakavaudza zvose zvainge zvaiitika, ivo tete vakabva vati chisiya basa. Asi sezvo isusu tiri maforena, kuti tinge tichienda kunomhan'ara kuti iwewe wabatwa chibharo zvinokwanisa kuzotinetsa, chingonyarara zvako, tichatsvaka rimwe basa. Ndakati ndagara mukoma, asi ndakabva ndatanga kuita munyama wekuti pose pandinenge ndawanirwa basa navatete ndaizongodzingwa zvainge zvisina tsarukano. Ivo tete vakabva vatanga kutaura kuti ndiri munhu wekuti mukunoshanda handisimbisi maoko. Kubva ipapo tete vainge vava kungogara vachingondipopotera vachiti ndine nungo, ndine usimbe, changu chete ndinongoda vanhurume, handidi zvekushanda. Pandakaona kuti tete vainge vava kundibata rafu, zvekare vainge vachingogara vachingofonera vana baba kumusha vachiti inini ndine usimbe, handidi kushanda, ndakabva ndaona kuti zvose izvi zvainge zvichazoguma zvichipawo vabereki vangu BP. Saka zvandakazoita ndezvekuti pane umwe murume uyo akazondipfimba. Murume uyu akabva andiudza kuti iye ainge achiziva uko kwainge kuchidiwa hanzi vamwe vasikana vanoitawo zvekuklina mushure mekunge ivo vapedza kupenda, kuvaka nekuita sei. Saka ndakabva ndazotanga kushanda nevarume ivavo vainge vachiita zveconstruction. Panguva yacho mukomanashi handiri kunyepa, ndainge ndiri desperate. Ndo pandakazotanga kuita zvekuti nhasi kana ndikadanana neuyu, mangwana ndobva ndadanana neuyu. Ndipo pandakanyanya kuchinjanisa varume. Nezera rangu nekutambura kwose kwandainge ndaita panguva iyoyo, ndakabva ndashaya mukana wekuti ndikapfimbwa nemurume ndobva ndaramba. Mukomanashi ndo pandakazongosiyawo basa kuconstruction ikoko,
ndikabva ndazotanga kugara neumwe murume zvekare. Asi murume uyu wandainge ndava kugara naye, murume iyeye ainge achirova. Aiti kana akatanga kukurova so mukomanashi aisambosarudza kuti akurova nei, ende aiti kana apedza kukurova aibva atanga kudhimanda kuti anoda bonde kubva kwauri. Kubva ipapo mukoma ndo pandakazowirirana zvekare nevamwe vasikana avo vainge vachindiudza kuti ivo vanoitawo zvekushanda murestaurant. Umwe wevasikana avo vandainge ndichiwirirana navo paakandiudza kuti ivo vanoita zvekushanda mumarestaurant, handina kuziva kuti vainge vachishanda mumabhawa. Ndakazotozviziva mushure mekunge tazoenda kwacho uko kwandainge ndichiudzwa kuti kwainge uchidiwa musikana webasa. Ndakati ndazopinda basa iroro mukoma, handina kupinda basa iroro nekuda, asi situation yangu iyo yandainge ndakatarisana nayo ndiyo yainge ichingoramba ichingondipusha kuti ndirambe ndichingoshingirira, kunyange ndainge ndichiona kuti musikana uyo wandainge ndichigara naye munhu wekuti ainge achiita zvekutengesa muviri wake tiri kubhawa ikoko. Nekuda kwekushayikawo kwemari zvekare nemadhimanzi awo ainge achibva kumusha kuvabereki vachindiudza kuti vanin'ina vako izvezvi vabva mukudzingwa, kuno hatina chikafu. Ndakazotogumisidzirawo ndava kuitawo zvekuti kana munhu akati anenge achida short time neni, tobva tatsvakawo pachinzvimbo chekuti tinoenda tobva tanoita short time iyoyo. Situation yainge iri kumusha ndiyo yakanyanyisa kundipusha. Pari zvino mukomanachi ndiri kuda kuti ndinge ndichingotaurawo nyaya yangu, zvimwe kuda ndinokwanisawo kuwana help, because izvezvi ndinoti kana ndikazvitarisa nevarume vose vandasangana navo pabonde, ndinogara ndichingozvibvunza kuti saka ndichazowanawo here murume wekuti anokwanisa kungoti past yako handina basa nayo, uya zvako tigarisane. Ko kana dziri mimba mukoma, handizivi kuti mimba dzacho kubva kwadzinoita inhau yekuti kurwara here kana kuti ratovawo rimwe dambudziko, because ndinoona kuti so far kubva zvandakatanga kusangana nevanhu vakasiyana-siyana avo vandinosangana navo, ndava nedambudziko rekuti sometimes kana ndikaenda kumaperiods ndinotoona kuti maperiods awa andinenge ndaita magezero acho anenge asiri normal, ndinenge ndichiita heavy bleeding iya inorakidza kuti mudumbu mangu mune chipenyu chinenge chazama kuti chinge chichiumbika, asi handizivi kuti chipenyu icho chinenge chavakika mudumbu mangu chinozokonzereswa nei kuti chinge chichiparara. Mukomanashi, kana zviri zvirwere zvepabonde, handizivi kuti zvirwere zvepabonde zvandarapiwa sofa zvava zvingani, nekuda kwekuti vamwe vanhu vacho vandinosangana navo, vamwe vacho vanenge vachida bonde pasina dziviriro. Online kune vamwe varume vanenge vachitoda kuti ndinge ndichivatumidzira mavideos angu kana kuti mapictures angu ndakashama, ndinongovaudza mari dzandinenge ndichida. But zvose izvi zvandiri kuita mukomanashi, ndiri kunzwa kuti mweya wangu mukomanashi, mweya wangu hausisina kuchena. Kana iri marriage zvayo mukomanashi, ndakatokanganwa nezvayo. Handifungi kuti ndichakwanisa kuwanawo murume anokwanisa kuzondiroora nezvose izvi zvandakaita. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa iyo ichibva kune mwanasikana uyo. Hei, zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaureiwo naye mucomment section tichimupawo counseling. Vedare, regai tibva taenda pameseji yedu inotevera. Meseji yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma, ndiri kuda kuti munge muchindiposterawo asi chitupa changu vigai. Mukoma Nashi, please, inini ndine munhu wandinofambidzana naye. Inini nemunhu uyu tatova ne4 years tose tiri murelationship, but pa4 years apa takatanga tiri mafriends tikabva tatanga kudanana last year. Mukomana wangu uyu haaite kana kukupa 1 rand zvayo, chero ndikaita problem inenge yakaita sei, mukomana wangu uyu haandibatsiri kunyange zvaita sei. Chaanogona kungoita ndechekuti anokwanisa kungokutumira airtime chete, kana kutiwo mari iyi ndeyekurukwa musoro, izvozvo haaite henyu. Last kana kuri kunzi ndikaenda kumba kwake anenge achingochema-chema achiti ye zvinhu zviri kunetsa, chikafu handina, zvinongonetsa mukoma. So handizivi mukoma kuti munhu uyu anondida here kana kuti ari kungotambawo zvake nepfungwa dzangu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo, ndatya kuti ndikazvipostera ndiri inini zita rangu anobva ariziva, nekuda kwekuti iyewo atorimowo mugrupu imomo.
Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Please ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi elo mukomanashi, inini ndiri mukadzi ane makore 24 years, zvekare ndine mwana wangu 1. Ndaona kuti vanhu vazhinji vari kuramba vachingonyora nyaya iyi yekuti masturbation. Inini ndini mumwe ainge achiita izvozvo, ende ndaitova nditori addicted zvekuti murume chaiye aingoti achingopedza kuita zvaanenge aita pandiri, inini ndaizotodzokorora ndiri ndega. But before, ndisati ndaziva chinonzi munhurume, ndakatanga kutoriita ndiri kuma17 years. Ndaiita kana ka4 per day. Ende kana dziri nhau dzekupota ndichiona mavideos aya ebonde, ndaisaregedza kumaona. Saka zvainge zvava kuitika ndezvekuti ndaiti paya kana ndava kunorara, ndaibva ndatanga kuona vanhu vanenge vachiita bonde asi kuhope kwangu. Dzimwe nguva ndini ndaizotobatwa nemurume kuhope ikoko wandinenge ndisingatombozivi. Chakazoitika ndechekuti murume uyu akazondipa mwana. Takazofamba ndichibva ndazoudzwa kuti imimi amai munotoitwa zvenyu mudzimai nasekuru venyu, kureva kuti baba vaamai vangu ndivo vainge vachindiita mudzimai wavo, kozi ndiko kwandakakurira. Zvikabva zvanzi taura zvose zvaunoda kutaura, asi taura uchitukirira. Ininiwo ndikabva ndaita sekudaro, ende kubva ipapo handina kuzombobvira ndarega kunamata. Ndikati Mwari, handidi kuitwa mukadzi nemaspiritual husband. Kana kuri kumba kwasekuru vangu, vana vavo vese vasikana, hapana anokwanisa kugara nemurume. Hope dzandainge ndichirota ndidzo hope dzavanorota, dzekungogara vachingorariwa nemaspiritual husband. Saka nyaya yangu iri pakuti masturbation chinhu chakashata, ende unenge uchitoshandiswa zveshuwa. Asi kana usati wazvipira kuna Mwari, zvinhu izvi hazvifi zvakambopera. Vedare, ndo message yandatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Asi please let us talk about this issue in the comment section. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ininiwo ndine nyaya yangu yandiri kuda kuti munge muchizondiposterawo. Mukoma, inini nyaya yangu yakamira sekudai. Ndinorangarira kuti pandainge ndichiri mudiki kune vamwe bamunini vedu avo vainge vachigara kuHarare. Bamunini ivavo vakarwara zvisingaiti. Taingonzwawo kuti bamunini ivavo vaigara vachingonzi irombe risingadzoke kumusha kana kuuya kuzovaka kumusha kana kuzoitawo mamwe madevelopments aiitwa nevamwe kumamisha. Ivo vainge vachingogara zvavo kuHarare. KuHarare ikoko vainge vagere neumwe mukadzi wavo wavainge vaine mwana wavo 1 wavainge vakaita vari vose. Asi zvakazoitika ndezvekuti mushure mekunge bamunini ivavo vazotanga kurwara, zvainge zviri serious. Baba vedu ndivo vakazoenda kunotora bamunini kuHarare nedzimwe hama. Saka ivo bamunini pavakazouya kumusha, vainge vava kugara pamusha pedu. Asi iyi mukoma, bamunini ivavo vaibatwa rafu, kwete nababa asi amai vangu. Imwe rafu yavainge vachiita bamunini so waisvika pakunzwa tsitsi. Hongu zvake munhu anenge asina kana chii zvacho chaanenge akakwanisa kuita muupenyu panguva iyo yekuti anenge achiri kushanda, but rafu yacho yavaitwa naamai vangu, ndaisvika pakunzwa tsitsi. Ndinotombofunga kuti chinhu chakazouraya bamunini inenge yaitova iri nzara, asi amai zvavo vaingouraya zvavo bamunini nenzara. Asi pamusha pedu chakazotoita kuti tikwanise kuzotowanawo chikafu chiya chaimbopiwa vanhu cheke. Bamunini vainge vakazononyoreswawo semunhu ainge achirwara. Saka takabva tatanga kupiwawo zvinhu zviya zveke zvekuti chikafu pamba kana ari semafuta nebhinzi nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana zvaingogara zviripo pamusha. Asi ivo bamunini vaitongodyawo nguva dzekuti tose tinenge tichifanira kudya. Havaimbopiwa treatment iya inonzi inofanira kuti inge ichipiwa murwere.
sezvisinei ivo babamunini zvavo vakazongosvika mukufa. But pane chimwe chiitiko chakazoitika musi uwo wakafa babamunini. Nekuti babamunini vakati vafa, baba vakabva vazotuma munin'ina wangu kuti ange achienda kunodana madzisawira avo zvekare, vachiti ivo zvekare baba vainge vachigadzirira kuti vaende kunoona sabhuku, kuti vachiitira kuti vange vachizozivisa sabhuku maererano nekufa kwainge kwaita babamunini, nekuti babamunini vainge vasina kunyorwa mubhuku redu, vainge vakangounzwa kumusha semurwere. Asi baba vangu vakati vasati vaenda kunoona sabhuku, vakabva vandidana vachiti tinge tichienda mumba umo mainge mafira babamunini. Takati tichinopinda muya, ndakanzwa kutya nekuda kwekuti ndiko kainge kari kekutanga kutopindawo mumba maiva nemunhu ainge afa. Zvakaitika ndezvekuti baba vangu vainge vakabata chigero. Baba vangu vakabva vatora chigero chavo chiya chavainge vakabata, vakabva vaenda vakabva vanopfugama paya painge pakarara babamunini, ndokubva vafukura gumbeze riya. Handina zvangu kunyanya kutarisisa because ndainge ndichitya kuona fesi yemunhu ainge afa. Asi chandinorangarira ndechekuti baba vangu vakangogera zvishoma vhudzi rababamunini, zvekare vakabva vazogera ndebvu dzababamunini. Handizivi kuti ndezvipi zvimwe zvavakazoita nekuda kwekuti ndainge ndatofuratira, asi vakabva vati kwandiri usabuda panze, asi ndakabva ndangofuratira chete ndichitya kusanganidzana maziso angu nemunhu ainge afukurwa nababa vangu uyo ainge afa. Kubva ipapo ivo baba vangu vakabva vati ndiperekedze kwasabhuku. Asi zvinhu zvinogara zvichingondinetsa kuti ko vhudzi iroro rakatorwa nababa vangu mushure mekunge babamunini vafa, vainge vachiridii zvekare vhudzi iroro vakazoriisa kupi? Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu kana kuinewo vanhu vakambosangana nazvo vange vachindizivisawo kuti zvinhu izvi zvingava zvichireva kuti kudii zvakaitwa nababa vangu. Ndatenda. Hei vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu nezuro mausiku. Hei, zvakangoma hazvo vedu we kugera vhudzi remunhu anenge achangobva mukufa. Hei, ko mukoma makadii kuzoita zvivindi zvekuzobvunza baba kuti ko vhudzi riya ramakambotora pamutumbi wababamunini mainge muchida kuzorishandisa chii? Vedare, ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.